kuteerera mheri yakafirwa namai baba itori nani. Isu titori worse than that. Hatina even madzimai aya maipa maproject maidi ezvezvo hakuna idzombavha mumusha umu zarura. Saka tatine chichemo chekuti tichitawo zvedu amendment bill yedu muchinosesekedzawo ezvezvi manzwa mwana ataura aiwa MP hatina zveshuwa ndiye wacho atori wese kumadrugs ndiye ari kutotengesa matambura atina. Saka tiri kuti isusu chichemo chedu tioneiwo hama dzedu vanara mutorire kushaya zvokuita hatikuramba vari kuita. Tine yangu feni yemapureti iripo iyo samufeni iyo yambeno. DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you good people, and welcome to your favorite platform by YouTube, Manje Point 5 Creative Studios. Hanzi mwana wa the late Morgan Tsvangirai, may he so continue to rest in peace. Richard Tsvangirai, member of parliament weNorton, arikutengesa zvinodhaka madrugs arikutengeswa naiye. Ndo nyaya ndokufamba nayo zvamanje sezvamunoziva kuti sati taure nyaya kwatisina kuswera tinofamba nedingindira rekuti umbowo. Ndoda kuti munzwe vagari vemuNorton vachitaura vega kuti zvinodhaka zvatinetsa muno munzvimbo ende hatina MP, tatosuwa zvedu Temba Muliswa. Abhuru rakazvisiya rekati rega nditese ndiende zvangu ndonoita usabhuku zvitori nani pane kuswera ndichinetsana nevanhu ava handitika. But hanzi tasuwa and we made a mistake kusavhotera ZANU-PF. Ndopandouya ndichitaura kuti opposition chaiyo muZimbabwe hatisisina. A strong opposition inokwanisa kuchallenge the ruling party muZimbabwe chaimo zvamanje hamutorera sei hamutorina. Vagari vekuNorton vashungurudzika, vari kutambudzika, vari kupopota day in day out kuti hatisisina MP. Maduties MP haasi kuitwa, MP haasi kubatika, MP ari busy netumasaidi haso twake twekutengesa zvinodhaka. Pakaipa ma1 aya ndisingatambise nguva ndisanda kuratidzai video randoda kuratidzai. Ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisina kana mumwe chete zvake watinoenda sei watinokwata handitika. Right, regai tione video kuti zvakamira sei uyezve madzimai aya ari kuti chii panyaya iyi. Yes. Na MP utakwara vedwe. Utakwara mdani mtorina ndikubuda. Please navananga kuti Norton ngavairanga vedwe tikazosvika 2030 tine Norton yatina yeye. Takatadza todhuma totyora uso takatadza kuvhoterawo MP wedu weZANU-PF. Yes. Tiregererewo hama dzangu maishamu tiregerere ndibatirewo kuombera. Notori hama dzangu
dzangu tanherera notona hama dzangu tanherera nherera yakapirwa namai nababa itori nani isu titori worse than that hatina even madzimai aya maipa maprojekti maidii ezvezvo hakuna idzo mbavha mumusha umu dzarura saka taatine chichemo chekuti tichitawo zvedu amendment period muchinosesekedzawo ezvo zvimanzwa mwana ataura aiwa mp hatina zveshuwa ndiye wacho atori wese kumabhurasi ndiye ari kutotengesa tatambura hatichaina saka tiri kuti isusu chichemo chedu tioneiwo hama dzedu vanara mutorire kushaya zvokuita tikuramba vari kuita tinei yangufeni yemapureti iripo iyo samufeni iyo yambeno